Mainini, ndakati chii nenyaya yekundiisira majarini? Kunzvanzvika majarini kudaro kutonga zvenhamo. Iye makatanga kumwira tea mumba rini? Munzai uyai nemajarini toni. Everyday ngopopotera ah, vana. Ndoda majarini ekuti mukaisa ndikaruma anosara akadhinda zino. Makatanga kumwira tea mumba nguva iyi. Vanhu venyu vakufona ndimhai yakanzi mama. Halo mama. Makadiko mhai? Ah, mungachema izvozvo here mama vana venyu makabereka? Alright baba, aiwa regai. What do you want mama? Chiko iwewe. Chiko nhai baba Juveti. Ah. Ndati hakuna mari ungovaudza kuti hakuna mari zvinhu zvakaoma chaka chii chinonetsa. Ah. Kudai so watume ngavadye magwai. Tinotaura. Ngavadye ngavadye mufushwa ngavadye zvinodyiwa. Nditange ndakata phone mani. Mira. Hello mama. Ah, vazukuru vakapasa kani. apo. Kuita number 1 chaiyo. Makadiko mai pafoni. Eh. Makadiko. Eh. Ah, alright. Saka taiti muzukuru wenyu auye papa pa holiday papa pa mama. Handina mwana anoenda kumusha. Handina mwana anoenda kumusha. Vanouya vakagukuchira. Kugukuchira chii? Kugukuchira chii? Handina mwana ari kuenda kumusha. Alright mama, aiwa kari kuya kakasenga kakaremerwa. Mosera zvakanaka amai vangu. Hai. Unoona unoona problem yandoita newe baba Joveti ka. Baba Joveti problem yandoita newe uri reckless by when it comes kunyaya dzemari. Iye zvino izvi wakuti mwana uno yakagukuchira ngavadye mangai ngavadye mabati. Havana budget. Mama takavatumira chikafu muna March. Usaita sengone chake rekunyima iwe. Havana budget. Chikafu chatakatumira muna March. Ishavi here? December. Shavirei, shavirei. Nepafoni nepafoni ndichifona. Ndiri kuti inini mama. Handina mari, handina mari. Kungoti kuti hapana mari. Ah, Zvinhu zvakaoma izvi hatina mari. Vaiwa kuda kuenda form 1. Vaya asi mwana wangu. Ndizvozvo. Asi iwe wakatora mwana uchiziva kuti mwana wangu kudhara. Ah, hakuna mari. Uri kuroya anogata bere masikati iwe. Hazvina basa. Handidyi uroyi nekunyara ini. Iwe iwe kumusha kwadini? Wewe ndikunza mwana godi wangu mwana hakuna mwana wangu anoita godi wandakazvara 9 months apa. Atoti ari kuenda. Ndiwe wakazvara but mwana ndewangu. Hauna rudzi naye. Kana kana uri wakamuzvara. Ita. Ndewa ndewa ndewangu. Ndewangu ndozvandoda. Ari kuenda. Hakuna mwana wangu ari kuenda Masvingo period. Masvingo unodi? Hakuna mwana wangu ari kuenda Masvingo. Kwaita sei? Ndozvandokutaura. Masvingo kwaita sei? Pita kudai. Oh. Kumasvingo kwaita sei? Ndati handina mwana wangu ari kuenda. Kumama una mai yako zvandito pamuri zvamuri kuronga kuti mwana wangu aende. Oh. Ah, zvakaoma. Ndatoguta futi tea yacho. Oh. Eh, munhu afona ndimai Sauti. Huh? Ndimai Sauti vafona. Mai Sauti mama. Eh, vangu. Mai vako ndovafona. Mama vako ndi mama vangu. But ndaifunga kuti ameno. Ibvunzira mama here? Ndi ndimai Sauti vafona. But zvisinei. Aiwa chingovatumira zvavari kuda. Kuvatumira chii? Zvavari kuda zvacho. Dzikama ipapo. Uchanyima nevakaguta hama yangu. Uri kuziva hanzvadzi yangu yaroorwa kuUK iya ine murungu. Inopinda papi ipapo? Mira ndikuudze zvausiri kuziva. Mama vangu vakafona nezuro. Ndakava surprise ine inonzi grocery. Grocery zve. Inohodhera vanhu vari muZimbabwe chero vari muno magrocery zvichidhilivhara Harare yese and surroundings area kuna nagoromonzi kwese kuna nachitungwiza kwese vari kuendesa magroceries ukunzwa mama vangu akatofona nezuro aiti ah, ko mwana wangu vanondiudza kuti vanotengera grocery sei rakasvika gumi nefararira grocery kumusha rochapera gore rinouya ndozvandikuti inini mai vangu vane mira ndikuudze zvamunoziva kuti mama ano bp iri kupindira papi pakushaya mari kwedu hatina mari shamwari handiti pane 400 yanga 400 taane mari noti ndimaisa kuti Dai vari mai vangu raenda regrocery. Hakuchisina grocery chatengwa. Hakuchisina. School fees yavhara ndobhadhara. Chikafu takaguma kutumira chikafu rii. Aiwa ngavadye mashashare. Ngavatswe varesa dovi. Vadye mashashare. Muroyi anoroya masikati. Hacho kachema hazvibatsiri. Let me tell you something. Tine a great deal from grocery. Vanotengesa magrocery nemitengo yakaderera iri so affordable. Vari kudiaspora kunze kwenyika Canada, South Africa, UK and wherever you are, muri kukwanisa kutengera hama dzenyu grocery dziri muno online baba iri muno muHarare and surrounding vana Goromonzi, Chitungwiza, Seke nekungoenda zvakadaro. As long as you are surrounding Harare, mitengo yavo yakaderera. Vane mahampers nezvese zvamungafunga kuti zvirimo mumagrocery. Let's bless someone this Christmas with grocery. Everything is possible. Thank you.